Mateo chitsauko chechipiri. Vachenjeri vomabvazuva. Kuzoti Jesu aberekwa muBheterehema reJudhea pamazuva amambo Herodhe, tarira vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva. Vakati, aripiko mambo wavaJudha wakazvarwa? Nekuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva tikauya kuzomunamata. Mambo Herodhi wakati achizvinzwa akatambudzika kwazvo neJerusarema rose pamwe chete naye. Akakokera vaprista vakuru vose navanyori vavanhu akavabvunza kuti Kristu achaberekerwepi. Vakati kwaari, muBheterehema reJudhea, nekuti ndizvo zvakanyorwa nemuprofita zvichinzi, newe Bheterehema, nyika yaJudha, hauzati uchitongova muduku pavabati vose vaJudha, nokuti mauri muchabuda mutungamiriri uchafudza vanhu vangu veIsraeri. Zvino Herodhi wakadana vachenjeri vari voga akavabvunzisisa zvenguva yakaonekwa nyeredzi. Akavatuma Bheterehema akati, endai munatsobvunzisisa zvomwana, kana mamuwana mundiudze kuti neniwo ndindomunamata. Vakati vanzwa zvakareva mambo vakaenda. Zvinotarira nyeredzi yavakanga vaona kumabvazuva yakavatungamirira kusvikira yandomira pamusoro peimba makange muno mwana. Vakati vachiona nyeredzi vakafara norufaro rukurukuru. Vakapinda mumba vakawana mwana naMaria mai vake, vakawira pasi vakamunamata. Vakasunungura pfuma yavo vakamupa zvipo zvendarama nezvinonhuhwira nemura, kuzoti vanyeverwa naMwari pakurota kuti vareke kudzokera kuna Herodhi, vakaenda kunyika yavo neimwe nzira. Kutizira Egypt. Vakati vaenda, ona mutumwa waShe akaonekwa naJosefa pakurota achiti, sumuka utore mwana namai vake utizire Egypt, ugareko kusvikira ndakuudza, nekuti Herodhe achatsvaka mwana kuti amuuraye. Akasimuka akatora mwana namai vake usiku akaenda Egypt. Akagarako kusvikira Herodhe afa, kuti zviitike zvakarehwa naShe nomuromo womuprofita achiti, ndakadana mwanakomana wangu abve Egypt. Vana veBheterehema vanourawa naHerodhe. Zvino Herodhe wakati aona kuti wanyengerwa navachenjeri, wakatsamwa kwazvo kwazvo, akatuma vanhu kundouraya vana vavakomana vose vaive Bheterehema nomunyika yose yakapoteredza, vaiva namakore 2 navaduku kwavari. Iri nguva yaakanzwisisa kuvachenjeri. Zvakaitika zvakarehwa nomuprofita Jeremia achiti, izwi rakanzwikwa muRama, rokuchema nokurira kukuru, Rakeri achichema vana vake, asingadi kunyaradzwa, nokuti havachiripo. Kudzoka Egypt. Kuzoti Herodhi afa, tarira mutumwa waShe wakaonekwa naJosefa pakurota muEgypt akati, sumuka utore mwana naamai vake uende kunyika yeIsraeri, nekuti waya vaitsvaka kuuraya mwana vakafa. Akasimuka ndokutora mwana namai vake akasvika kunyika yeIsraeri. Asi wakati anzwa kuti Arkerau wava mambo panzvimbo pababa vake Herodhe, akatya kuendako. Akanyeverwa pakurota akaenda kumativi enyika yeGarireya. Akandogara kuguta rinonzi Nazareti, kuti zvakarehwa nomuprofita zviitike, zvokuti achanzi muNazareta.